Afrika yedu! Tinotenda Mwari! Murindi nomuchengeti weupenyu hwedu! Nokuti kunyangwe rima ringatirwise! Kunyangwe rima ringarwise chechi! Asi hatishaiwe mwenje! Ishe Jeso ndiye mwenje wedu! Tinokundiswa naye! Uye mutumwa akati makaropafadzwa wemwari! Nzira dzenyu dzoriponesa dzinoshamisa kwazvo! Tarirai madzishe nemasabhuku ndovakurwira chechi! Amen! Tarirai hurumende ndoyakurwira chechi! Amen! Saka mutumwa aiti tivakumbirire zvine vakuitawo basa rekutirwira! Amen! Afrika yedu! Amen! Ndokudaro isu basa redu nderekutevedzera kunamata! Yes! Kuti kana Jeso achizoonekwa tichazofanana naye. Nokudaro inoi nguva yatinopa kuhama neshamwari dzedu kuvarume nevakadzi, vakomana nevasikana vanga vasati vagamuchirwa muchechi ravo. Zvino kana varipo vanoda kupinda mochizviratidza nokusimuka muuye kuno kumberi pachimba. Apostolic yake mari ndorira kwazo inotaura kunyeshe Oh!
kugara pada usinungura. Vanhu kadzo vanhu vanhu. Hai bakuti. Yeah.
Africa era nechavanhu vagamuchirwa muchechi yavo pamunamato uno wamauro ezwa ranhasi tine mufaro mukuru kwazvo kukuzivisai kuti nhasi musangano ravaapostora vaAfrica pamusangano uno weEaster wegore rino ra2022 pano paguvambwa pamunamato uno wamauro tawedzerwa navanhu makumi maviri ane umwe chete 21 kudzai Jehovha kudzai Jehovha vanhu vabhabhatidzwa pazuva ranhasi vaita zana namakumi mana ane vaviri 142 kudzai Jehovha kudzai Jehovha tikasanganisa vanhu vabhabhatidzwa nhasi 142 ne84 vakabhabhatidzwa nezuro ne21 vapinda muchechi mauro ano vose pamwe chete vakuita mazana maviri ane makumi mana navanomwe 247 kudzai Jehovha kudzai Jehovha